Gunjika Emmanuel, Ndimi. Taungwa Tendai. Nyaungwa Tendai. Nyaungwa Tendai. Ndimi. Wow. Right. Mindimi. Nyaungwa. Ndimi. Takamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezara vanoda pfuma yavo yamakawirirana uya nembo dzako chitupa nemari yedada kutaura izvozvo zvendimanyo Gunjwa achitsara kuna Tendai Nyaungwa aina mukoma wake. Alright, inzotezvara Gunjwa. Manyo taura. Manyo Gunjwa nditaura nezve zoroora remwana wangu ana Gunjwa. Akava nemukomana wake musi wa 15 mwedzi 1 na 06 2006 akasvika akaridza mheri ati vafodya sori masango titaurire hedu papfuma kazhinji totarisira mudanga nerutsambo kuti ndezvipi akabvisa here, pane chaakabvisa here, hapana chaakabvisa. Akabvisa bati chandakaona akabvisa kutosvika pabadza nekuombera. Aombera nembudzi dzakakauya dzakashota kaya nembudzi mbiri. Waona chibata ari kuuya mangwana. Ainozouya kuisirana ndakaita anozodzoka. Saka mbudzi imwe chete. Right, nechi padanga makachajana. Hapana chakambouya. Makachajana chii padanga. Masango mandidadiro manomurengera masango andavatarisirei kana kupa mabhara Mbeyamai inotsika, mbeyababa inotsika, dzimwe 2 dzimari 11 dzimwe 11 dzinotsika rinesa class 11 fish mutsambo wangu iri mari mutsambo kana kuchipfekwa hakuna chakauya ine zvipfeko Yangari kuma 20,000 mutsambo 2,000 izvo zviri kutaurwa handiroraramwa pamusoro yechangamiri nawo handisi kuirama asi kuti inini ndofunga ndosenzera ndiri kuSouth Africa. Pandakauya muna February ndakatoya nezvipfeko zvavobaba ndandikutounganidza pfuma yacho nchiti kunosvika pamwedzi uyu zvinhu zvinge zvaite sei zvakwana. Kana mupurisa wemakatuma ndakanga ndatokumbira kuti ndimutaridze zvinhu zvacho musi wacho nekuti ndakanga ndatotenga zvipfeko zvababa ndikuunganidza mbichana nchiti ndiendese pfuma yayo. Zvipfeko zvako zvipfeko zviriko kunhu zvababa namai zvamai zvansa zvapo ndaiti ndichazotora mudzimai wangu ari munomu handingakwanisi kusadza zvipfeko zvamai mudzimai asi mupe mbiri idzo pari zvino handisati ndaanadzo asi kunosvika August kupera kwaAugust ndinokwanisa kunge ndasanganisa. Mbudzi iripo kana ikanzi mangwana chaiwo iripo asi inini mubhuku mangu makamakwa mbudzi 3 dzisi dzakaenda kasi handisi kupokana nazvo ndinovapa mbudzi yacho nekuti handisipo nekukakawadza. Handi mbudzi munotora mangwana shaka dare oita sei mambo tiri kupanzwa kuti zvavapo
ndiri kuenda kunyange asati ataura pamombe ito dzaka ndopatari kuti dai wanga achichema iwo waitozochema wari wega. Isusu tikachema asi pamutemo kunyange hanzi zvisati zvabviswa kana chimwe, isusu tinonga taakutoti masungiro embudzi nhatu, saka wati imwe dzimwe dzakabviswa kwasara 1. Pono yababa neyamai neyamatyoro dziri nhatu, dzimwe vanozobvisa havo vakupedzisira wega. Pamari pamumbe 11 maichaja mari kamunochaja mari ndikatira vamuchangamiri sema chaji matikisirwa mazuva ano mukumbira kubatsirwa maredari ina munosununguka kuti akasununguka handikauzinja kusununguka handiti kuremedza mungu ndakaroronda ine rutsirwa ndikada kuomesa handikaumbiwana wangu inuya mutengo watoziva kuti mombe iri kuitawo mari mazuva ano yerura kahizoitise ndatisaidari atotaitaona maisunga mari dale ungabatsire ma 200 umarudare torubvisa chima 150 then 150 times 11 150 Rutsambo ngatibvise 500 Rutsambo nemombe 2. Saka mari yatinoti undobvise mbatya dziripo idzo unobvisa mbudzi 1 wati mangwana, then iri mari tadzibatanidza tati mombe 2 dzinotsika unoda dzinotsika plus 1650 plus 500 yerutsambo inobva yaita mari 2150 ndizvo 2150 right. Nemombe 2 nembudzi 1 unozvibvisa sei kuti tezvara tichiwataura kuti iyo mari kuti roorara kuopedze cash 2150 mombe 2 nembudzi 1. Ndakachikumbira kuti kutanga kupera kwaugasti wandangotaura kwero nincho ndashanda sei kana amausa mari pamwedzi kutanga rini kuti ogasti ndakadarowana ma 200 pamwedzi iyo aka kwaugasti kopa mombe 2 mombe handizoti munobvumirwa here changamire kuti mukoma wazoine feedback ndambonoona kuti tingataure sei sei. Ayo tinoda kuti mundoze kuti ratisungira kuti tofanira kubvisa zvinhu izvi panguva yakati. Saka ndiyo unoda nguva yakadii pamunhu 2 mombe 2 ndaikumbira kudzibvisa kana muna December nendamboshanda December wobvisa mombe 2 asi August unongobvisa 200 December wacho unotoisa kuti 200 plus mombe woendesa nemombe dzacho zvova zvapera. Ndandikukumbira kuti mombe 1 ndachikumbira kuti December ndibvise mombe 1 ndobvisa 1 muna December 1 muna December. Okay, ndinotenda plus 200 plus 200 ndozvitenda then wotokupa kuti mwedzi 3 kuna March wobvisapo futi 1 ni 200 yako yemari, then wekupedzisira ndo waunozobvisa wechi 11
mwedzi wechi11 ndokwamuzobvisa 150 yasara Totenda. saka 200 from August. Kana asina kubvisa munouya kudare roenda rototora zvese pamba pake ndotora kwamba maoko ndikumbira ubvunze chakati tomboni ndaiwana 200 August asati asvika ndozvine zvitorira ndinouya kuno kana kuti unza kudare ichirisiti wachiuya wachitoro zvakanaka handinotenda saka tanga kubvisa August isakupa August but munhu akangwara anobva atongoti izvozvi kupera kwaJune kutotanga kubvisa ma200 ake kuti rora ripere handiti saka August tikasvika August 30 usina kubvisa gogogoi pana baba wako totora mombe zvese pana baba wako saka chienda undodii kuti baba wako asazonyaka makosi Kosi yangu ndakakupa kwangu ndinokwira $4 kuya $2 kuzuku toenda pana kada ari pandakabvisa $60 makosi $70 hauna $70 here upite zvara pari zvino ndozotoona ndadzokera bcause pane zvinhu zvandandoudzavisa nemakosi $70 ndokumbira munyorere pasi kuti kana ndangodzokera ndoitumira chiona mabharani but unenge wakumirira mabharani kuti unyorerwe auna here sapepa uchinyora tokudaikira unyore wega handiti wazvizwa here wabatsirapo wanyore makosi $70 mombe mbiri 1 wachaibvisa December imwe muna March $200 from August every month but mbudzi arikubvisa mangwana then mbatya dzamai dzababa ati anadzo obvisa mangwana acho dzamai tomupa paanobvisa August obva aita nedzamai sakurisa anokubatsirai atozvisa musoro zvese simuka yenyu pana mai havanakukwanisa vakasiya nevana mafukidza dumba wanoda wasipano noita sengosiya zvakunyorwa izvo vanongonotarisa kubva kuti andisiremedzi baba imwe vandisiyawo kunzipane mombe yawo mafukidza dumbu ndiri kuona kuti sekutaura kwavari kuita zvakutoda kutoti mari wanga wakaisa mari mafukidza dumbu ndiwai material aya chatobachinji mutaure kuti anyore mafukidza dumbu 150 ama nemombe yawo wachapuwa mombe yawo mombe inobaba 1 simgai